Makadi baba? Tinani baba makadi. Aiwa chiri nani dziri sei gadziro dzemutambo? Dziri kufamba zvakanaka, dziri kufamba zvakanaka. Kuti patave zvino we are almost 95%. Saka zviratidza kuti zviri kufamba. So tiri kuti vanhu vari kukopareta here pamuri kushanda nevanhu kubva pakutanga kusvika izvezvi tiri kuti chi? Cooperation is highly there. To an extent yekuti zvataifunga zvacho kuti zvingatadzike zvabudirira nezvataive tisina tatobudirira kudarika patai takatarisira. Saka tinotenda nemukana iwoyo kuti vanhu vese tabatsirana kuita chinhu chimwe chete uye chaita. Mashoko amungangodawo kupawo kukerekewo kana kune vamwe vachazoitawo basa ramuri kuita izvezvi nhasi kuti vagobudirirawo sekubudirira kwamakaita? Chandoda kukurudzira kumwana wese wezvapupu ndechekuti it's you who makes zvapupu great. Nekwauri ikoko edza kuita contribution yako nenzira dzako dzese, kana zvichinzi imari kana zvichinzi kuzvipira zviite nemwoyo wako wese kuti to make our church great. Aiwa tinotenda baba. Amen. Kudiya negadziro dzenyu mova nenguva yakanaka baba. Thank you.